zivanai nawiriranai Bandera. Fremu yake kana kesi yacho yaiti uyai pamberi pachangamire Dotito, ndiri kuda kuti mundipe vana vangu vaviri uye pfuma yangu yamakadya. Uyai pamberi pachangamire Dotito, ndiri kuda mundipe vana vangu vaviri uye pfuma yangu yamakadya. Nyaya yakabatwa nemakurukota nedare, asi yakazosarira kuti ikomberwe panga panyaya yekuti uye pfuma yangu yamakadya. Vatezvara vaiti hapana pfuma yandakadya, Mukwasha achiti mudoja. Saka nhasi uno nyaya iripo yayekuti Mukwasha akakumbira kuti kana ndaenda ndichauya nezvapupu pamberi pachangamire zvitaure zvinoziva kuti chokwadi nepfuma yangu idodyiwa naTezvara. Saka nhasi uno Changamire vanhu venyu vaungana apa vauya kuti vasimudzire kubva ipapo paumbowo hwakaunganidzwa nemukwasha hwokutsimbirira aTezvara kana hungamunonyorera. Ndonyaya pamberi penyu Changamire. Ndinokukumbira kuti mukwasha ngopa chidimbu chenyaya yake kuti nditangire pamwe chete nemhozo maita basa. Changamire vanokumbira kuti mutaure nyaya yenyu. Nemaminutes andikaenda kutora. Ndatangamire taura nyaya yenyu. Chidimbu vanhu kuti yakatanga papera papasi. Ndozvo. Nyaya yangu ndikuda vana vangu. Ndikuda vana vangu vaviri kuna Tezvara vangu nopfuma yangu yavakadya. Nhau yakaitika ndeyekuti 2008 ndakaromba vana vangu mudare raMambo Dotito. Mudzimai wangu ndakamuwana akadyiwa. Mudzimai wangu ndakamuwana ari mukuru. Yakatongwa mudare raMambo Dotito zvikanzi mukono masungira hapana, ndokuzouya mbudzi hapana, machira hapana. Saka ndikanzizvo mombe 2 ndodzaunobvisa mudare raMambo Dotito. Saka mombe idzodzo ndakabvisa, ndakabvisa marineta 500. Ndabvisa marineta 500 ndakapiwa mupurisa anova wandauya naye muno wandikanzizvo ndiende naye kupiwa vana vangu. Aipana. Totaira kuti Changamire bava kuti chinangwa chavo ndechekuti chindipai vana vangu nepfuma yevana vangu vamakaroodza. Saka Mukwasha airamba kuti handina mwana wandakaroodza. Tezvara saka Tezvara aramba mwana wandakaroodza. Revera kuti nhasi tofunga pachauya Witness ichakuridza umbowo hwakajeka kuti nauyu ndechokwadi here kana kuti ndenhema. Witness kumadzimai kunenge kupfuma yangu pane mwana Mukwasha wangu andipa mwana wangu auya kupupura kuti takabvisa mari yakati kuna Tezvara ari muno. Ndofunga ndokupupura kwanga kushidiwa waipasa nyaya kuti isikana kuti ipenda kuti ipenda pa kau yako ungo kacheka chaka mndofaisa kuti Changamire yakadai. Ayo Mukwasha hapo mwana anetwa my Trinity maybe ane Martha ndo mwana wangu. Martha vakamutoresa beti Martha Bandera. Gara. Martha. Dare ndoda Changamire ndoda kuti utaure chokwadi kuisa umbowo huripo. Avasababa wako avasana asekuru wako kuti chii chakaitika zvakafamba sei. Ishuwa here kuti mai yakatambirwa kana kuti haina. Dare ndofaranga chokwadi. Gara zvakako musikana. Pamusoro. Uyu ndiani wababa? Mwana wacho. Pamusoro Changamire. Ini pfuma yakabviswa noMukwasha 300. Ndo mari yandakabvisira. Ndokubva abvisa nombudzi 2 nejiri. Ana asekuru. Maizwa. Nyapupurwa nomuzukuru wenyu. Oya asanga kwengwa taura. Imimi tichikuyoka kuchiti. Ndafuma ndakati ndakawanda.
Reka asi kuzukuru apupura pamberi penyu apupura pamberi pedaka makorokota ndaifunga kuti pamakaroorwa imimi pfuma iyi yaenda kunodyiwa kuti pfuma iyi ikaenda kuna nasekuru. pane here sekuru vamuri kuziva vaivepo pakuroorwa kwenyu pane vari papa vari ava nevanhu nasekuru mairamba pai kuti pfuma hamuizive kupindurai mubvunzo vari pakati havasiripo ava nevava pamusoro chakabiri ipopo ndaita ndine manzvekera andaita pane zvandaida kunzwa kubva kukwasha fedzera dare nguva zvinova zvakaita kuti tizotaura kuti hatina kudya chipfuma ndino zvandaida kunzwa kubva kukwasha munongama wamudare hapana chakavanzika tisingataura ndizvozvo vanhu vari kunzokwa ndovanotibatisa kutunga nyaya ndozvatinoita kwabusha maasisati nawo kasavanotibatisa kuti kutunga nyaya animanzwa kuti vanhu vesati saka vatungi zvakavanzika zvacho ndozvatinoda kuziva zvamaida kuziva kubva nomukwasha ndingataura zvakavanzika zvandaida kuti mukwasha abudise yaiva iri nyaya yekwawanga waenda kwamambo Matope vachidzoka namudhara vachinokwirira baba nenyaya yevana ivava kana kuti kupesana kwavaita nomudzimai baba wachida pfuma mukwasha achiramba kubvisa pfuma achiti mwana oenda kamwana asisiri mukadzi musikana nyaya iyoyo ndiyadaida kuti nyatsobuda ndozochitaura kuti pfuma yatakaita nechikonzo icho zvinoti isuka tinogona kuti wanguva nomutsotsi pamwe pavaya apa makati mimi unohumboheyo kuti takatambira pfuma isi hatina kutambira pfuma tatounoteva manyepo dare rakakorosponda kuti ngaipfuridzwe mberi nezvinhu zvamaiziva kuti murutsotsa saka zvokutamba tichaenda kwamakapana zvendichiwedzera ipapa ndepekuti isati tore nyaya zvamuri kufunga kuti tingasingazvizive tataura nyaya yamhamharwa mudare ine chinangwa chawira muno mupi mudare remamwe nechinangwa chenyu chakasiyana chataurwa muno mudare saka taitsvagira kupiyo ndamboda kuti taurira ndaifunga kuti apa tingapedza nguva iyi nyaya iyi yaida kuti tine nyaya dzakawanda plus ivava ndaifunga kuti vaida mushamu wakanaka unoitira kuti nhasi tine makesi akawanda ari kuramba achivirikidza kuwanda nezvikonzero zvekuti vanoramba zvinhu zvavanoziva. Iturikei kuna Changamire. Pamusoro Changamire taakuisiya kwamuri kuti muchiikombera pamusoro makurukota nevedare iyi nyaya iri pachena hapana murume anosiya batye padare kasi zvinokosta kuti unongoda kuti asi uda kudyira nguva dare ava tichangonzwa kuti wada kubhadharei asi inini kana ndichitaura mbudzi hamuna imwe chete naimama munayo saka mbudzi tinonzi kubhadhara dare kuwestera nguva imbudzi mbiri zvichikwira ndokunonzi kuwestera nguva mambo zvinhu zviri pachena mukwasha wakanga wakaroora kai ndandikaroora wanga wakaroora saka vana makavamara kazvipa mutemo mabvisa $500 $500 vana kana wakamarwa zvipa mutemo unotorwa nababa vavo zvipa mutemo uyu mutezo unofanira kubhadhara mbudzi mbiri zokuwesta nguva yedare yovaiziya mamusingaziye nayatezva kana maya mune nyaya semagadziri ari kuita nyaya munhu anongokwira dare rake zvipa mutemo handizvozvo munokwira dare kana mukwasha vane zvaasina kubvisa munokwira dare asi pane zvinhu zvisusu tinongoti vana ngavadzoke kuna baba vavo imimi mubhadhara mbudzi mbiri zvinobhadharwa next dare patinoita dare rinovairo obva wabhadhara mbudzi dzavo mbudzi kuno munochaja zvakadii nai 30 ndosaka vari kuramba kuwesta nguva yenyu pane nyaya yepfuma iri kutaurwa mari yepfuma yakakadya iyo inyaya yakazviyoga vakakwira riri rimwe chete anditi yakabatanidzwa vakadya mari naye musikana $300 unofanira kubhadhara inga kana mukwasha akaroora
rinzi mari yaifanwa kuenda kuno mukwasha kana maigara nevana maifanwa kudaidza mukwasha vana vedu vaiva kurorwa kana akanga ane chikwereti maiti ndiro chiendapa uchibva mabvisa zvikwani zvekwenyu zvino kana imi makadya pfuma yemunhu akanga akaroora munofanwa kumudzorera mari yake inoita $300 nembudzi mbiri dzacho dzakabviswa ipapo yakumbirwa kuti kuwasha amboitawo tender over mindi yake ikubhadhara mombe dzedu pakurumba waranzi akapuwa yakumbirawo umbo unotaridza kuti mukuwasha wakamara vana vedu wakatongwa kudarira Mambo Dotito. Zvakanaka mashoko avataura akanaka maminitsi aripo kasimi haiso nyaya yakuirwa nhasi nyaya yakuirwa nhasi ndoatadzira nayo isu tingoda kuti mupe vana vake omba 300 kana mukuwasha uyu asina kubvisa zvinhu izvozvo kwirai dare renyu Mambo Dotito zoita nyaya yakazvimiririra uyu achizvipikisa uyu nemapepa ako emagwaro akakwana andozviziva kudyire uri kwese unoda kuedzwa kana mwana akuita musha masekuru zvinoitika hamusi mazvitanga kana kwangu zviriko kasi zvinoda kulidwa by example handizvozve nyaya iyi yapera 300 imari shoma nai next dare renyu ririko riri ndinongokupai kuti panext dare rinoitwa iro kana kuti masvondo 3 munofanwa vemadzorera mbudzi 2 nemari inoita $300 nembudzi 2 dziyazi zvinova dziri hadzika idzi right pamusoro dare ratonga kuti tezvara vabhadhare mbudzi 2 dzekutambisira dare nguva uye kudzorera vana kuna baba vavo uye kudzorera zvakare pfuma yakajiwa mbudzi 2 $300 panext court sununguka izvi unosaina kudai yamusaini baba yatopera nyaya tatotasimuka iyi next